Alright, muri Zimbabwe, you're welcome to Bombshell Television. Kana uri munyowani pa channel yedu pa Bombshell Television. Ndokomberesa kuti usubscribe nekutena on the notification bell icon kuti but no upload chese chatinoita upload pano usasarire because right now tiri kushanda toda kuti nyika yeZimbabwe inge iri updated pa zvese zvinenge zvichiitika. Ndofunga muri kuona ma upload atiri kuita ma videos edu. So right now pane nyaya ndauya nayo success inodiwa kana uri mukushanda kana uri mukuita zvauri kuita. Mukomana anonzi SAINTFLOEW akarira hitmaker Silas Mawende auya zvekare achiburitsa mota yake yellow mustreets isina denga kumana anonzi muconvertible aiwa zvinodadisa kana magetoits achishanda vachiburitsa results zvinhu zvinofadza zvinhu zvinongodadisa. So da kuti muone video remagetoits achicruisa zvavo nemota yavo and ovapo comment kungoti kana congratulations kana mafungiro ako kana uyo kana kuti uri close to SAINTFLOEW ungoti ubatisa kuti aiwa maya haisi yake ndeya boss chakati wagetoita anozviita but zvekuzomira mamiriro anga kaita mota ya boss chakadaro vacho vanenge vari top shata. So aiwa ndonyaya ndanga ndinayo kana uri returning subscriber zvekare newewo wasubscriber nhasi regai nikukutendai mese pamwe chete ndichiti makorokoto nekukudza mhuri tinozvitenda ende zvinotifadza zvinotipa simba rekuramba tichigadzira zvimwe ngungudengu zvakawanda zvemavideo.